Ngamira pamberi pedera mambo Mutasa. Mambo Mutasa. Zviro ndezvokwadi. Pachibatwa nemhosva. Mwari anobatsira. Soro imchangamire sore kana kuti iniwo ndine nyaya yangu inoti izvo ndakauya chimbangara anonzi Suzeri Muviri namatai Hauki. Ava vanhu ava vane dambudziko guru kwendiri vakati pari kuti izvo inini ndandigari navo, ndinogara kubocha, asi ndakaita zvekuzodaidzwa munhu anonyatsa kukwanisa kunditsanangurira nyaya iyi izere anogarisana naye ndinyaradzi, anokwanisa kunge ari anonyatsa kutaura zviripo magariro esara naanoita pamwe chete kumbagavanogara. Ndogara kubocha vanogara uko, asi vakazodaidza kuti magari pamwe chete navo chimbagara vanhu pamambo. Amandimu mangarika Notista katina mwangu. izvezvo kana yakazilori zitori versus Suzeri Muriri namatai Muhlanga, handizvo. It means ndimi mumangarika, ndimi complainant. Then kana mimi muri complaining makuti inini hangu ndakangonyorwa zita asi handisi kuziva, saka zvakufanira kuti kudare mawingi. I'm not an expert, but inini ndinogara ndigari uku ndakatongwa pamambo vane zonga achizosara achitaurana nana Suzeri nanaundiri nyaradzi vanogara neku anoziva nhoroondo dzavaigara navo. Inini ndikuti mamangara chiini? Inini ndimukoma waBrighton. Nyaya yenyu yamamangarira ndei? Nyaya yangu ndeyekuti Brighton akaurayiwa naSuzeri Muriri nakozoita Hauki namatai akatora ndiye akanga akatengesa zvinhu zvake pasati nemubudirwa rubudirwa arikutaura maererano yaHauki iye yanonzi kunzanza tanzanza ndapamaita bambo kuvezwa zvauri kuratidza kuti you are not clear nezvamunoda chaizvo, because already matotora nyaya dzinokwanaka natwa dzekuti one pane nyaya yekuti Suzeri akauraya Brighton one, but it's not pasomeone aipwa. And then two, makutaura kuti pane munhu ari kubudirwa ndizvo. Yechi3 pane akatengesa property yemufi. Saka is 3 cases dzamutosha kukomboresa kuti ite nyaya ite nyaya vanhu vaicheka mishando inoti Suzeri naHauki. Anditora nyaya dzacho. Pane kutengeswa kwezvinhu, pane munhu ari kubudirwa, pane yekurayiwa kwemunhu. Yamuri kudai mimi apa ndeipi? Dzese tuda yaSuzeri naHauki tiri 2. Yekurayiwa kwemunhu neyekutengesa uyu nekuti vari pamwe chete vanhu. Ko yekubudirwa iyi? Mubudirwa tobudirwa ikubvairwa naHauki ndokuti tizomupinisa izvaizvo. Saka zvese zvimwe zvese zvokubudirwa nechi hazvina basa. Kana muti mimi pane munhu ari kubudirwa, isu tauda munhu ari kubudirwa kuti atitaura kuti ari kubudirwa nenyaya dzechii? Ari kubudirwa chariko angauya ari kubudirwa zveshuwa here kana kuti ndezvekukiringa makanyasa kuona kuti ishuwa hadzina kubuda plazia akanga ari kutora mari iya akatora zvinhu property yake aine mari asiri kushandisa mari achitora zvemunhu achitengesa achibada kubatsira kuti idzi naone kudhipotwa kuya kuvigwa kwahonde kwako. ndiye kusazvacho here? Ndiye kusagara yemota Ranger yekuti mota, pane mota yakasiyiwa nemufi bhayazodini ikazotengeswa muifu kuti mota yangu iripo inotengeswa pakabhadharwa mari 400
4,500 ndo nyaya yacho zve ndiyo ngauye karuiwete ndiyo saka isu chatoda confirmation kubva kumunhu wacho ari kubudirwa tichitaura nemuridzi wacho wenyaya kuti watapira because already izvo zvatinotakamira panapa it's your word against word run yaSusan. And maybe what you can actually do is kuti Susan ndiye angari South Africa uchete angari South Africa wacho ndiani aripi akangopa masamu ngotosangana pana napo sangouya sezvo rakajeta rakapira because nyaya yenyuka manje haindibereka nawo macho mawitness acho aripo asipo because munhu akasara nezvinhu zvemufi hapo nepano patoneumwe kuti witness yanga aigara naye mukadzi wacho akatopabhadhara mari anyarara aripi mukadzi wacho aripo zangu simukaenda angamubhadhara mari yekuti musikiti akasata but still alone in the world. Yeah, these are the things this is good. Muri kuti imimi uyu akabhadharwa mari nemunhu mavhara muromo kuti asataure nyaya ipi iyoyo, but dambudziko racho manje handisi ndozvandinotaura iye asipo munhu anotaura kuti ndiye aniti ndiye akaita zvinizvo, saka tinobvunza ani titoziva kwamuri zvichangamiri takapiwa masamu kureva kuti zuva ranhasi isusu taone kwatiri pano sangasirana iye munhu uyu makasamonwa nyamakazo ndiani taraiti ndiona musunza munhu pamusoro dairema Mutasa nevenzi wake nauyi vakaita soka kuti munhu akabudikirwa wakauya kuchechi kwedu tiri kuchechi patakatanga kumunamati ndo pakatanga kubuda achitaura kuti ndinonzi Bright ndakafa munhu anonzi Susan mainga kuti akanduraya munhu anonzi Namata aitaura kwanzi ane mota yangu nemari andaimuchengetesa kuSouth Africa. Saka paitaura kudaro ndo patakamboendeswa kudare ndachangamire yechikomba ikataurwa nyaya iyoyo akabuda zvemudare achitaura nyaya yakangofanana naiyo. Alright, isusu zvatoita my point ndekuti tinodhira nezviripo hatidhiri nezvisiri zvisiro. Saka izvozvo nyaya yemota neproperty tinomboisa paside because munhu wacho ari kunenedzerwa nyaya idzodzo hapo, asi wekuuraya ari chii aripo. Imimi sezvo mati imimi munhu akauya kuchechi pamakamunamatira bva abuda, ndakuchikumbira kuti mumunamatire futi abude titaure naye. Munamatire henyu titaure naye. Mvura mvura chete kana yangu Wakudia atasai kudendo taura nezvi muri profita saka kunana matira mukuziyana wechechi kurama kwavapostoli
Saka mwewe yasiri. Right, now that it is this way. Now that it is without any. Taura this way. Brighton. You're Brighton, are Brighton story. Ana zvikomborero naSuzeni. Namatani zvinhu zvangu ndamuchengetesa mari yangu manzera nemumoti yangu yakatengesa kupa mukadzi wangu kumuripa manzera kuti usataura chinhu. Alright, ndakuzwa kati, ndakuzwa. Susan, munotiruzawo. Ndinoziona zvobaro zivo randinaro nderokuzivo Inike munhu ukandiuraya zvikomborero randinaro nderokuyanza vyangu yakasvika pamba ndine pasvika muprofiti angarubatsira pamba pamba saka hanzvadzi yangu yasvika yakabva yataura dambudziko ranga kubva manika achiti ndauya netsoka kubva kupi kumanika ndapotswa nemugodhi saka muprofita yakabva atozvinzwa ari panze zvikanzi ari kutaura ngaapinde muno vapinda mukati muyambo vatsanangurirwa tsananguro dzake vapedza vanzi ndaobore miti yemushakata tirairenji mhepo iri pauri paitwa saizvozvo iwewe hona dare rako hariperiba munomo unoperera kupi kumba kwangu wakuuya kumba kwangu unoya nechi netsono shuwa akuenda zvikomborero yanzvadzi yangu iya ndakamupa shuwa tsono iyaya obva aenda nayo kupi obva aenda nayo kumuprofita kuya kwamandei vasvika zvikamutaurira zvese zvinokutambudza patsonari ubaye pai pamukonde obva abaya pai pamukonde paipai vapiwa mafuta ake ekubatsirikana nawo nemvura yake munamato vaadzokera adzokera vanotaura tete ndabvako ndapedzerwa ndikati o zvaita zvikanzi zvaita tatotoda kugadzirira kuenda kupasika kugadzi ndikati saka ngatigadzirire tizoenda kupasika mosangane futi nechi zvemangu maprofita nekuti vanobatsira kupasika unenge wakawanda tiri pakugadzirira uri musesandi ndopatakava tatambira rufu remwana zvikanzi Brighton zvakatanga kunzi Brighton hanzi ari serious ada kuunzwa kumba kuda kuti nguwa zvikanzi abva afira pastation patatodzika kumba kwasisi wangu paya tatoenda kuchemedzana mashure mekuchemedzana mufi wazouya mufi akataura kuti inini aiwa weumbo wanga wariko kujubheni wakati isusu dambudziko rakasangana nemukomana uyu nderekuti wakanetsana nani neumwe mukomana mugodhi wakapikirira Brighton akanga ine mugodhi wake waakatanga kuchera gomba rake obva abva ipapo obva achiti hapana mari regai tisuduruke tiende kupi kochera pano saka mukomana akanetsana naye uyu akabva asara chera pagomba iroro gomba iroro bva rabuda mari wadzoka wakomana aya kubva uko wanga watori syndicate nemwana wangu inini number 4 yangu syndicate iyi yanga iri side raBrighton waishanda wakatowanda nzi 12 kana 10 isingakanganisi wadzoka kubva kugomba ravo wangu waenda kuchera bva wasvika mukomana aya apa bhesi vatoti Brighton unoziya gomba ravo riya ndorine mari yesei kudini kanzi zvikanzi kana muri urida kusara muchishandira apa noti inini ndakwanisira munofanira kubhadhara inini namadzimai anondishandira munofanira kubhadhara chinyi anzi 10,000 handizivi mari yekoba munhu wega wega pagrupu penyapa pautkorfu hwavo kana kuti 10 here nhamba yavo umwe neumwe anobhadhara 10 uyu Brighton akati nini handibhadhari banoti gomba rera nderanga wakapikisana kusvikira mukomana yarindobuda vaenda vabuda kunze avo vaasara vari kushanda
wakashanda kusvikira Brighton abva atoni ndakwanisira wakomana imhakusara ndakwenda Brighton vabudawo kunze. Maini yacho ndiyo iya yamakanzwa kuti Jubeki kune wana wakafira mugodhi, kune wakavharirwa wachizoenda kujeti, ndio maini yacho iyoyo. Right, Brighton abuda kunze akasvika akatenga mota yake, wakazosangana nemukomana uyawo vawapikisana nemakiri kuti iwewe mota yandinayo iyi inopinda kairi mumotika yako iyi. Brighton ndiye arikutaura kuti arikutaura nemukomana yayo waakadini waakanetsana naye uya. Zvikanzi uyu vaapindura kuti uchazviona ndakaona kuti une driver here. Ndokutaura kwaka zvakaitwa pakauya Mutumbi. Tabva ipapo tagara kuzozwa ndaakubasa inini kanzi zvikomborero ndiye akundifonera tete ndaenda kumba kwasisima yeBrighton ndasvikako zvikanzi ndinoda kutaura nhau yangu ndanetsana nani nehanzvadzi iyi kuti nyaya yeminda saka tanetsana ndatiza ndati ntauriro sisi kuti tete kuti ndio nhau yatanetsana tete anipindura kuti ibva pano wakabatsirana namaitaura yako kuuraya mwana wangu. Iya kuuraya pakudini zvikanzi handisi kuziva ndikati handichazwa ini ndandiri kuharara. Pane nyaya dzeiva padzisiri kutatari munhu uri kuharare wonzouraya munhu ari South Africa. Takanga tabva panhamo Kwakafamba nizvaibva ndopandikuti imimi tsono yamakapa uyu ikanobairwa pamukono yaibaya chii wanga uyaini dambudziko rei hanzvadzi yenyu rakazokonzera kuti mudzazienda netsono isusu kuti wanuka tsono inoshandiswa kuuraya. saka inini dambudziko rake aifanira kunge achizvitaurira ega. Ndakatomutaurira zuro ndikati hambai tsono ndakamupa akanzi unoya netsono. saka akakutaurirai dambudziko musati anofanira kuzvitaurira ega taurai kuti akakutaurirai kuti dambudziko rake nderei imimi kuti muzobuditse tsono. akabaya tsono chodorikosi uyu akapa tsono pane akaenda kunobaira tsono ari kubatsirwa tsono is not complete akanobaya bhozi ndiye anokonzera kuti wakazibaya wakangorubaya kutopedza munhu here uye akakumbirwa tsono unowo yake yekupa uye akambulisi hanzvadzi yacho iripo here ndimhaipozvi akabaya munhu akabaya kanditatizenyaya kuti pane munhu usipoba une zvaanofanira kupindurira padare panapa kuti iyo zvakazobata tsono yawakapiwa profiti akakuti chii profiti uripo waumwewo kuti saka vanhu vacho vanotoamana bhozi uyu kuna yake yekuti akabunobaita tsono badinya kubaya patsono neprofiti wakeka chawakabaya chii because muri kuona inini pane nyaya yangu ndosaka ndati pane zvinhu zvisiri kubuda zvisiri kutaurika chokwadi. Munhu afamba abaya netsono ari kuno kuZimbabwe ndizvo munhu afa ari Juba and the same person apikirana mhiko nemunhu ainaye kupi South Africa kuti hauidrive chii motikari. Saka munhu apa mhiko kune munhu kuSouth Africa kuti hauidrive motikari neabaya netsono kuZimbabwe, where is the link? Because why akapa mhiko asiri kunzi ndiye auraya asi abaya netsono ari kuZimbabwe ndiye ari kunzi ndiye auraya. Pane munhu ari apapa ane zvaari kuziva zvaasi kutaurira. Ndosaka tati akabaya netsono ndokuti atitaure kuti tsono yakabaya naye pamugodo yanga iri hei because inini pangozi taita anzani Susan ngozi zvainoita chakatouraya munhu ndimi kana tsono yakanobaya muhonde iriyo yakauraya munhu because ndimi makaprovhaida tsono. Ndopane mhosva yare
mhosva yenyu ndeyekuti kana hanzvadzi yenyu yamakapa tsono yakazonobayira pamugodo ichibayirani mukomana ari kuSouth Africa, it means kuti hanzvadzi yenyu nemi ndimi makauraya. Mukona nyesi berutaura uyu mukomana uyu wekupa wake mhiko yekuti hauidrive ipresident. Ende chimwe chinhu chatoda futi tuestablish, toda kuestablisha futi kuti mukomana apa uyu mukomana mhiko, what was his relationship nehanzvadzi yenyu? Akapa mhiko ndepi? ndekuSouth Africa. Aiziyana ine nehanzvadzi angasikaziyani. Akambona video kudai kunzi our two waiziwana taiti uyu ari kuSouth Africa atahwi drive motikari ndiye abatsira neukupi iwe chiita izvi kuti munhu adi but already vanhu ava wadi havasiwana. Mukona nyaya so mhiko nenariti dzatonyaya tu dzakatosiyana. What we need to do now is to establish kuti mhiko ndiyo yakauraya here kana kuti nariti ndiyo yakauraya. Munhu wakafanira ndo pane chii? Ndo pane nyaya. Because mukona zvandiri kuzotaura, mukaenda nenyaya yacho handiti kuri kuzi pane mukadzi apo handiti akapiwa mari nemunhu asiri chii? Asiri mubalama ekuzinyarara kusataure nezvakaitika izvi kuti munhu adi afe. Meaning kuti munhu apa uyu mari handiti kuti nyarara ane link nemunhu akapa mhiko kuSouth Africa. Izvi vaipa nenyaya ndo panduri takuestablisha manje mazuva muprofita kuti ava handiti titaurire nhai yanzani nobody Brighton, nditaurewo Brighton wakambofa sei? Ndakatiwagamba rakatanga kundisheta mumwiri mangu uye akandipikira mhiko ndatenga mota kuti watenga mota unei mberi uye ndikazoti imba haina pasa tonoita maini ndagara maningi kuno kuti unoita maraisha mazari apa andipikira dakurati mota chinobuya naye bhodhara mandurana zvikomborero naye ndimaitaura zvikomborero ndiyani? ndiye kupuwa tsono kudai pamukondi. But uyu akataura newe kupiko akakupa mhiko kupiko because pawakatenga mota kuSouth Africa uyangani aititumire mhatsa kuti iwe watenga mota une imba here ndikazoti imba haina basa inini ndagara maningi kuno kundoita maraisha ndichitaura naye titu chete asi akambandipikira mhiko ndakuno ndinopinda here naye mota bhodha iyeyo. handinambogara naye atori mwana wasisi wangu ari apa ndinambobvira ndataura izvozvo izvo naMwari kudai nokuti pakupedzisira ndakatoti nini kana muri kuona kuti tsono yandakapa hanzvadzi ndiyo yakaenda kubasa ngatifambei wakaramba kufamba. Susan ndinoda kuziva kuti maini munhu akakupai mari yekutsindikidza kuti musataure ndiyani ende angada kuti musataure chii? Vanhu vaipa mari yecheni ndoitwa memory shoma chiwanza. Memory wakapiwa mari yekuzi uite sei? Kwai ndeyechema. Yechema? Kuizvozvo wakazi wakapiwa mari yekuti unyarare? Aiwa kwazi ndeyechema ndiyo ndakandopiwa. Ndakapa ndichitaura kuti mai nemba mota ndiye ndapira ndinoti mota itengeswe ona ndapira mota ndakakuudza ukaudzobereka ungerindo zvakataura murumbo akakuudzere wewe anakuudzere tuchibeke ona ndapira mota nyingi anakuudzere bosa ndina namadai mapepa iwewe mai yavo mapindura waitopindura ndozvandinotaura kuti zvinhu zvawawinga munomudarika nezvomataura imi kuti ndozvaari chii mufundisi ndimataura kamubva mativi mai awo nanamatira awo handiti
watoripo panapa wari willing to testify kuti wakapiwa mari yevhara muromo yekuti usataura but mai avo zvautaura manje wautati aiyo mari yandakapiwa ini ndakapiwa mari yechema yemurume pamusoro mari yawanzi wakapuwa imari yekunzi wakapuwa $600 yandisingakanganisiba asi wakataura ari maranzi yawakataurwa kuzi imari yekutaura kuzi mapepa emota ndipei ndigare nemapepa emota namatai ndo mari yawakapuwa ndo mari yakabuda achitaura kuti mukadzi wangu ari kupa akapuwa mari inini ndiri mukofini akapuwa mari ndina matai kuzi mari iyi musataurepa saka ndikuda mapepa emota kuti ndione mashandisire emota kuti kuSouth Africa right saka imimi makapiwa here 600 inini ndakapiwa ichizilei ndechema akafa mirenge imimi hamuna kupiwa mari yemotikari aiwa mari yemotikari hamuna kupiwa imimi ndiye mukadzi wemunhu pakapa murume wenyu mamuriwe nandii murume wenyu akafa sei aindoti pahuro pangu pari kupera paruwo mamata ndo zvainyanya kuti pabatangoumburuka achingoti tanga ndabayiwa here amene zvaaitaura achingoti ndabayiwa mara angodaro pato motikari yakasiwa nemurume wenyu iri yakasiwa South Africa yakasiya South Africa makasiyana inani wanichaziva nekuti yakauya usiku Brighton akafarira 2024 saka ndikuti itaurai kunangwe hamunditauriri mu 2024 murume wenyu ofa muuya kuno handiti hamunabvira mazodzoka South Africa iye murume akatenga motikari aine property aine chii hamunabvira mukutora zvinhu izvo Nina. why mafiriji netv zvakatengeswa nani nawo vanhu vacho vananamatinamatayo ndiani angari chitamwari yemunhu hapana kwasobotolera mai here kana chakatomirire hamuna kama wenye wakambomira sei makadhani nyaya yataurwa nyaya yataurwa panenge vaitenga pakati nyaya yakatanga sokudai Brighton akaenda South Africa 2006 akaenda South Africa aenda South Africa kukuko aenda kuSouth Africa akagara kwamakore akati wandii kusvikira azotora wanina wake wanawamba inini wangu vari papa utanga watanzi taurai achibaina naye tu taurai vazotora wanina wake basa rawaita ngere mumugoti waichera mugoti saka azotora nina wake kugumisira kosi waitanga kushanda uri mumugoti imomo kosi akazofonera mai wake mai mumugoti mamukoma murikuita mari asi ishoma kwanisaka mwana mwana unofanira kuti kubati kuti mugoti uite sei uite mari kosi akaenda kunobata zvakabata achibhara mwana wamainini kosi akanobata zvakabata ipapinda nazvo mugoti wamaita mari pakubuda kosi anotaurira mukoma kuti mukoma chaita kuti mari iite yakati wandei wende kuno inyaya kuti pane zvandabata saka kana makugura demo makuti hafu hafu mari iya ite kuti mundipe yakati wandei kuti basaenda kubhatira kupi kun'anga kwandakatora zvinhu zvitoshana namadzimai mukoma ndikanotaura kuti munina mari yako zvakanotora iwe ndezvako enda unobhadhara nemari yako yangu ndinoita sei nezvanoita naye right kosi akabaa ibhataura mai wacho mari joshua makatavezvo mari yaita asi mukoma aramba uta sei kundipa imwe chikamu chemari ukanzi chiona muni mwanangu iye nemota nezvaada kuita nemari yacho iyoyo tichava kuti achapfura sei joni kuti auye muno muzimbabwe zvadaro makanga muri muna November December Brighton akabuda mugoti abuda mugoti ane mari yakanga ainayo achibva achipa imwe namatai asina kusvika panapa imwe achaibva tenga motokari yake achibva agara pamba
Zvadaro takazonzi muna April mukomana paka muprofita akanga ari pamba mai awa. Muprofita anonzi kusamcheni akanga achishanda paishanda pamba ipapa. Ndipo pakasvika sekuru amutadzi yawo awo yekugumisira chibva yasvika pamba ipapa. Ichibva ida sei yakafana ukadzi wake wairi. Ukasvika wani zvonga wachitaura mai awa nemuprofita wani mupi mumba newana wavo. Kwanzi mira iri panze ipapa uya chibva amira panze ipapa kusvika kumasikati. Aibva nzichipinda. Waishamani wanga uri chiga cherufu. Nduzi ndaona kwabvo wanga watasana nerufu ende chiga cherufu chiri pauno. Saka chitotsvaga muti yemushakata uye nayo. Mukomana akabuda akanosvaga miti yake yemushakata yakati wandei ine mashizha ayo. Achibva asvika naye mba muya muya. Akananga kurwa nemiti yemushakata iyayi kusvika mashizha ese apukutika apasi. Kwanzi raishamani ndakununura pachiga cherufu. Ndiwo vanonga uchifa asi izvi hauchafi. Saka uchibva panapa unofanira kuzoteere kumba kwangu ndizokupedzisira matare ako. Ndizvo here zvoda kuti tikutaurire. Achibva abuda. Uyu nekurwa kwakanga aitwa akabva kuswera akakarara. Manheriwa yayo pakatengwa madoro pakamwaiwa maraisi mudzimba. Wakawedzerwa neprofita wavo vachita sei vachimwa madoro avo nekumwaya raisi mukati memusha. Mangwana zvokwachena profita akabuda akaenda. Kuswera mangwana acho ndio pakasimuka zvikombora ita tete ndakwenda kuti pamakanditaurira kuti ndiende kuprofita kuya. Kwanzi mukoma ndakangana kutaurira kuti kazi kana makuya uku unofanira kuya netsono. Saka mimi ndikupe tsono imire sei muende nayo. Uya vakabuda kwapia tsono ivaenda nayo. Asvika kuprofita alishamani enda pamuturi apo inonzi chiko mukonde unobaya tsono ipapa tamuzikora kurapera. Uya akaenda chiko basvika vanobaya tsono paya abaya tsono pakaita mazuva mairi vatanzwa kuti Brighton akusisira. Brighton ndipo ali kuchema Brighton pakaita dzima la Brighton pakaita masono akaita mairi tiri pakati perufu. Mainini wangu avo vakatanga kuita machiripita zvinonzwisisika. Chekutanga vakatanga kutaura kuti ini ndinoda yaJongwe Svipa. Maiwe ava mamanini wangu vaibva kuti Jongwe Svipa inini kumba wangu ndinako but asati ari napo. Kwanzi kwenda sora sera napo ndona jumira kuti abakurira ndora ndikuda. Vachapfura chikamu ichocho. Vakapinda pachikamu chechipiri. Mai avo vakasendwa audio nemwana wavo wechipiri ane mukadzi ari panapa. Achinzi audio yakazopinda mazara vanhu mumba muyama. Waiti kana mai akuda kufona kwezi ndio vanofona ibata nechidwana wake. Aenda kufona nechekure. Paakazouya atamba kumanhero. Audio yakapinda wakabva audio yake yefoni. Audio yaita ichitaura iso mai mutsvairo nenjira zvamati nditenge ndatenga asi ndiri kushaya mukana kuti zvise nemukomana umu nekuti muri kubvunza kupinda munhu mumwe chete namatai. Right. Vanhu vakabva vakabvunzisa kuti ako mutsvairo nenjira zvinoshanda sei. Ndipo mai akataura kuti ndakakangana kutaurirai. Mutsvairo uyu nenjira zvinoshanda kana uchinge mafa munhu afa zvisinganzwisikiba. Saka ndairedza kuedza kuti apfuke. Kwanzi manje amutauririwo vamwe kuti tiziwe. Kwanzi anoona chada kuzokutaurirai. Zvino njira yamatenga iyi muno munjira muZimbabwe yakazara yatinozokutengerwa kuno. Pane patiri nayo njira yemahara emusawesta mari. Kwanzi anoona zozvifunga bezvozvo. Zvapfura izvozvo. Tiri pakati perufu ipapapo mazuva akaya mutumbi. Mai pakaita dambudziko remafuta kuti mafuta apera. Mafuta apera kudaro mai akati no kana kuri kukwanisa kuti mukwete mafuta ndiende mukwete mafuta iwaya. Ndinobhadhara ine mangwana. Mafuta akwetwa $2 liters $3 auya washandisa. Mangwana acho tasimudza mutumbi wedu yaenda kunorasa. Mai avo vakangotera zvishoma vachibva wadzoka mumusha. Wadzoka mumusha wakasvika kutsvaira makanga mune mutumbi. Wobva watora madhaka ayo wobva wasukira mujira mavo wakavaona vari pano. Zvadaro vanhu ndazobva uku vanhu vakubvunza kuti ako imimi waenda nemuvhurumu zvamusima mazosvika matsvairwa sei matsvairwa musipo wakadai zvapara zvatiuziva matsvairwa nani maakati ndindatsvaira kwanzi zvinhu zvamatsvaira marasi maisei kwanzi mararira sei ndatorasa alright zvakanaka tobva tagara tapedza rufu yoyoyo mangwana acho mari kuti ibude $3 iya maakati wana wangu wawesta mari dzakawanda kubva kwawabva uko bulazi ndasvika ndine masono mairi mariyo handina yekupai ndawesta mari dzakawanda alright. After 3 days mai akazodzikazve sisi ndaona inini kuti mukomana afa zvisina kutsarukana. Saka ndafunga kuti titsvage muprofita ashande pamusha panapa. Muprofita wandatsvaga uyu ndiSamchena. Samchena ari kuda $60 yekuti ashande panapa kuti dambudziko rese ringe rinofugana kuti mwana ange anopfuka. Saka imimi ndada mutsvage 30 ini ndiono ndikupe 30 ibva ita $60 saka Samchena vaibva kushanda ipapo panapa. Maini pakuti inini ndabva mukufirwa handisina kana mari. Kwanzi kana mimi sina mari bemini ndakuchitora yangu 30 wana wangu ita 15 tobva tabhadhara chi muprofita vayoshanda papa panapa. Mai akati zvino ndikakupiwi mhinduro bataimira wana wauyu wana tazouya taungana ndizvataura mai akati no hazviiti ingaona kana mari $3 wanu apa uda kuisa 60 zvinobuda here zvisingatimire takadaro tichibva tamira tobva tatanga kuita nasabhuku anowandisekuru hatadzi yavo samuriri. Mai wakabvunzwa mibvunzo yesei wakatoti zveshuwa zvakaitika sorry sisi ndakakanganisa tobva tabva ipapo
nyaya hombe yakazotanga muna Oktoba kuti rapera iyi musi wa 23 wakatanga kubuda hanzvadzi yangu yakubuda taura kuti ini ndakaurayiwa tsono yakabayiwa nazvikomborero namaitaurayi ndiyo yakandiuraya. Nyaya ndakaurayirwa inyaya yemari yangu yandaishanda inini, saka vanhu ava ndivo vakandiuraya. Ndakadaidza zvikomborero runzi wakauraya iwewe. Zvakambofamba sei? Zvikomborero akatsanangura matsananguro akaita kuti no, inini ndakasvika kutoshandirwa zvakaishandirwa ndinozviziva, ini handina kuprofitwa asi ndakangonzi tiri kubatsira chigacherufu. Chigacherufu chachiri mumusha ipa chachiri mudzinza chachiri mukati memba yedu yeawa. Chigacherufu chachiri mukati medzinza ndoda chari chedzinza dai zitakadaidzwa chachiri mukati memba. Ila saka une sekuri chigacherufu chazi chachiri pamunhu chabva kumushera pane muzukuru madii pati timbofambe akati ndikwanisa kuti ndifambe nekuba nekuti inini dambudziko rangu rakatopera ndisanguva ndiri mupenyu dai inini ndakafa dai bradona ari mupenyu. Tabva ipapo takapinda mudare yemashechikomba. Mashechikomba mai avo vakakumbira kuti no kana matiindira kuti tigadzira semhuri ndikumbira masoro matatu ekuti kupedza kuti kisa zvandikutengesa ndiuye tigadzire tiri pamwe chete. Tikataura iti zvaa zvakaitwa musi wa 2 November kuti rapera 3 November tichiparadzana akabva akobva ipapo baatongoenda nekuenda waitaura tichifanira kuti ko mai kumbomuona ere muHarare kwanzi mai wako akasimuka akaenda kuChipinge, mai wako akasimuka akaenda kuMalawi. Paakadzoka musi wa 3 January tichipinda pasabhuku akataura kuti inini ndatichikumbira nyaya kuti tifambe. Tikati no mai chafamba mina ndichakwanisa kufamba nemimba nekuti patataka kuti 3 weeks dzakasokokura kudhaya, saka takuita sei isusu takuenda kuti titonge mamambo zvakare matumba atakabva kukadzaa zvakanaka. Tapinda basa mama mai akati inini zvamuita izvi ngezvekunyika ini ndinoda kuti tifambe. Isusu yafamba nemari tichakwanisiba tingatosimudza kuenda kumatare pamusoro ndofambira akaita nyaya iyi tatenda kusatoaka ndaritenga kuti yandizi zvinhu zvaitika iwe uripo here kana kuti ndiripo uri kuzvibatidza sezvinhu zvaitika kusakapora nezvikuitika muzvibaba munomu nezviitika kumaprofiti iwewe unenge uri pati ini ndatibvumba uchiona zvekusakapira ndaizwa wachitaura ini ndaizwa wachitaura papafoni maodhi vaitumirwa pafoni yawo